Nkhani yokumbura mwana kuidziya one. Nhau yokurara nemwana kuiziva here kana kuti aiwa? Ndikuiziva. Wakachita kangasi. Unoziva here kuti mwana uyu wakarara naye ka nguva yakareba sei? Ah, nguva yakati rebei. Ko mangwana achane vashandisa nkhani yekunyenga mwana. Mishonga rudziwa waishandisa iwe pakurara nemwana? Ah, ndichazive kuti mishonga iyi yaka Iwe umpembera. Unonamata kani? Hongu. Namata chechi yachani? Chechi yako inonzi chii? Inonzi Bethel. Uri chani kuchechi wewe? Uri chii wewe kuchechi ko? Ndiri mudhikoni. Umpembera kwene kwene? Unonamata shuwa shuwa Mwari? Ko vantu iwe kana uchiparidza pachechi paro unowaudza vantu chani? Chaunoparidza uchiudza vanhu iwe wakaita zvinhu zvakashata kudaro chii? Revesa. Taura tinzwe. Kuti ngati ngatizvichenese ngatizvinatse. Iwe kuchechi urareurura. Iwe wakamboreururawo here kuti ndozvawakaita nemwana? Takazoreurura musi uno vana vavo. Iwe pakupombora mwana wako iwewe. Iwe pakurara nemwana wako iwewe. Ukamuza tani? Wakatanga sei kumataurira wawaiita naye? Umunyengetedza kuti usvike pakurara naye? Eh, vakanga anetsana naamai vake. Bwino. Reva bwino bwino. Akanga anetsana naamai vake, mai vanogara navo, mudzimai wangu. Bwino. Ndo zvakaita kuti tizoenda kurutivi rumwe chete. Taneza mwana wacho akakara. Wabumbire wacho. Reva masirani. Vochita namwana apa kumbombora ukamunyengetesa kani ndiro zvakaita kuti ti ah. mwana uyu mwana wake kuberekere sekuru mubvunzeni mweni nai baba mwana uyu mwana wenyu kuberekere ane makore mangani ane Ari kuenda? Ane makore mangani? Ane 30. 30 years. Alright. Saka ndabva muchibvunza nasekuru muchiti maane nguva yakareba. Makatanga aine makore mangani? Takatanga aine kuma 14 years kusvika paakazenge ane Ko mwana uri kunzi mwana ngwako kayo ana mwana wacho first born yacho. Ndoda mupombola kumupasa mwana. Akwete. Oda ngopombola basi. Waingorara naye chete. Ko mukadzi wako anga ari kupona? Mudzimai wako uyu wairara nomwana uyu mudzimai wako iwewe anga anenge ari kupa panguva yaunenge uchiita zvinhu. Ah, anenge asipo. Iwe umpega. Pfungwa dzako dzinorasika here kana kuti uri normal normal? Utanisa mwana wacho abwera apa. Wakumbure wacho. Utanisa bwera. Iwe pfungwa dzako dzimpenga one. Pfungwa dzako idzi dzimpenga. Ah, dzimpenga. Uchanja uchiita chocho. Ingori nyaya inenge yangopinda. Konkane mangwana. Mushonga anakupasa jira ah, ukasara kuwa rekwati ranga ringori jira ndariningire muti bwino bwino karapa uimoza mushedha Alright, ah, alright, hatobudi. Hatobudi ipapa sekuru. Anongo izwi rake ndo ratinoda chete. Iyo msikana. Tikuda re Chanje kachitika mkana kupombore napashi. Chii chaiitika pakurara nababa wako? Handiti musikana, zvauti unyatsotaura. Baba wako vari kuita kakukakama nekakunonokera so. Ndofunga kane kakunyara zvipo. Dakuti unyatsotaura kubva pavakatanga nekuzosvika chakuunza kuti usvike kuno kwasekuru Kanengo. Uchitaurisawo. Eh. Chanje kachitika. Zvakatanga sei? Uri uri ruzera upi? Pandakatanga kufunga ndandiri kuma grade 3. Yavana ita baruda eh. noise. Ma grade 3. Eh. Taura. Taura. Varechekani payako. Alright, ukunyara baba? Aiwa kwete. Oh, okay. Tatati vakwana chivanyarawo vabude. Saka chitaura. Zvakatanga uri kuma grade 3. Ndanga ndiri kumagrade ndofungidzira kuti ndiri kumagrade 3 because ndandichiri mudiki handitonyatsoziva kuti zvakanyatsotangira papi chaizvo. Vaindiita ndairara navo semurume wangu. Ungazive here kuti inguva yakareba sei wakaipota uchirara navo? Gore ripi kusvika uko papi chaipo? Pandonyatsoziva kuti pandakapedzisira kuramba ndanda form 3. Form 3 ndopandakazoti ah izvi izvi handichazvida izvi because ndandakuzivawo ndandakumboitawo musikanzwa yacho ndichimbunzwa kuti zvinoita sei. Saka pandakapedza ndati aiwa tete handichada saka from there handinozombozviitawo futi. But iyo havana kumbonyatsokutsanangurira kuti tiri kuzviitirei, ndozva kuti zvakatanga usati wakunyatsoziva, but havana kutaurira kuti izvi tiri kuzviitirei. Ivo kutaura kwavo vaiti kushungurudzika kwaunoita ndokwandisvitsa paextent iyoyo yekuti ndirare newe. Ndinoda kuedza kukufadza. Ivo vaifunga kuti vari kundifadza, but vakafunga kuti ndonzira yekundifadza nayo kurara neni. Okay. Alright. Chazoita kuti muuye kwasekuru Kanengo chii? Machallenges ekungoti iko zvinhu zvaingondinetsawo upenyu hwese kuti asi zviriko here zvinhu zvakadaro. Even ndakazotarisa kuti marriage yacho mumba macho handigari. Kwese kwandinongofamba munongonzi baba vako vanoziva zvakaita sei zvavakaita pavanasikana vavo. Saka nemunin'ina wangu ndichizomunzwawo ari kuti baba ndozvavaiita sei ndozvavaiitawo. Saka ndakazoona kuti itori dambudziko ratakangosangana naro tese. Muri vasikana vangani? Tiri 4. Pa 4 2 ndo vavairana. Pane mwana uko kumwa mangwara chanje kachitika. Ndaiona mukati kwa Gaza. Tizare mukati kumwa mangwara kwa mwana musikana mumwe. Ana makore mangasi? Ana makore mangani mudiki wakuda kumbonwa mushonga? 2005. Okay. Kuti zandana nani tizara kwa mukana yacho kuti kwa. Adataka pamwe. Handizo handi hatinyanyotauri zvedu. Aripo here mwana webaba pamusha? Akatiza pamusha? Aripo. Ukasana bwibwino? Mugara naye zvakanaka naka. Hongu. Alright. Rikatimbonzwa kuna baba wako uripo. Baba, chikonzero chakaita kuti mutange kurara nemwana wenyu ari mwana mudiki pazera irero chii? Zvakadaro ndezvekuti aingogara achingotukwa achingoshungurudzwa naamai wake. Step mother. Na step mother. Saka taigara takangonetsana na step mother pamusoro pevanhu. Uyu mama wacho ari kupi? Amai vemwana uyu vari kupi? Amai vake vanga vari vasipo asi vakatozoshaya last year. Okay. Handi. Saka ndizvo zvakaita kuti mwana neni tinge tiri kusaidi rimwe chete tichitaura kutsanangurana pamusoro pekutambudzika. Neniwo futi ndaishungurudzika panguva iyoyo nekuti taingogara tichinetsana pamusoro especially pevana. Saka ndaiti haungadaro vana. Vana vanenge vasina chavanoziva nekuti ndakakutora varipo. Alright. Hazvisi zvemushonga. Nekuti mwana wenyu ari kuti upenyu hwake hongu aishungurudzika, asi upenyu hwake akura akuziva zvinhu zvake hazvisi kufamba muchi zvimwe chete nemunina wake. Vakafamba vari kubata imini. Sei vari kubata imini? Ndati zvandauya kuna sekuru vanogona kutibatsira padambudziko iroro. Nekuti kana uchitokura fanika isu takakura mumhuri inotori nokubatwa batwa. Saka zvinogona kunge zvakaiswa mandiri nokubatwa batwa vabereki. Imi muchireurura pachenyu baba, hamuna mushonga wamakabata muchibatira zvenyu zvemabasa enyu kana zvekubatira vanasikana venyu? Kwete, hapana zvandakabata. Iwe kunama. Iwe uya kunama. Iwe anzi wakunyepa manje nasekuru. Ndifuna tione iwe, ndifuna kurecha didi iwe. Ndauti utaure chokwadi wanzwa muzukuru wangu. Ndifuna nikuchichidzira. Handisi kuchichidzira ndakubatsira. Bwino bwino. Ndakusunungura zvakanaka nako satyako. Iwe una jira rapaswa napai wako? Iwe une jira raukapiwa nababa wako. Mangwana wakatora kwa komboni yacho. Nemushonga wakatora kwa komboni yatsva. Nkalipo. Sekuru wangu aripo here? Ayi ndozvandandiri kuti. Kotani uda uda unamisa kupa. Sei wauda kunyepera komana? Aiwa tiri. Iwe ukareva chadidi nkhani yako imalizika bwino. Ukataura chokwadi nhau yako ikungopera zvakanaka. Umvesesa? Umvesesa muzukuru. Peraza upite. Hauna kujeri kwakuenda sacho. Asi wewe watanga kutama watanga Asi watanga kutiza tiza manje. Sekuru ndine urombo kana ndanakire ndandisati ndatanga. Ichitanga. Chireva. Ndati makore ekukura mazera ekutsvaga mabasa ayo. Eh. Eh, baba vangu vakandidaidza vakati gara apa tobva kutanga kutaura dzimwe nyaya zikanzi uri kuona jira iri imi vana vangu handidi handidi mwana anozotambudzika handidi eh. saka kana ukanga wotora jira unoripeta nepakati ugorisungirira mukati mehembe unozopfeka hembe wapfeka jira eh. handidi Saka ndo raunofamba naro richakuchengeta muchafamba muchiita sei paunotsvaga mabasa aka kamuti aka kana wakutaura nevarungu unoisa pasi perurimi perurimi asi unenge wakagara nako kanogara kari muchikwama eh. ndokekuti unenge mhepo dzimwe dzinee dzichiita sei nedima rinoita sei rinosuduruka eh. saka handina kujira ndakangopinda naro mukaroom kataigara asi ndirikini kamudzi kai ndakakaisa muchikwama sepakanzi kanogara asi handizivi kuti kakazoenda kupi nekufamba kwenguva Kozoti nerimwe gore kakare rekwamai kutokwandanda kugara kumaraini ikoko vakaunganidzana vachiti handei timbonotsvaga zviri kunetsa mhuri tobva taenda kwainzi kwakomboni yatsva mm. kwakomboni yatsva zvimwe zvese takaenda takatengeswa wine Green Valley tadzoka zvapera mukoma umwe ndopaakati ngatimboona murume ndobva abvunza sikanzi ko sekuru toita seiko upenyu huri kunetsa uku masango ari kunetsa kanzi hama mafungei sikanzi hamungotipoka kadikidiki sikanzi horait uyai ndobva vagamuchidzwa chii kamwe futi kana kakwatiri kana kai Saka zvikanzi ko umwe wako kanzi akubva ndapiwawo zvapedza pakuroora kwandazoita mudzimai wandinaye zvino izvi paka mimba yakabata asi yakazoi yatosvika yobva yaita sei yobva paita tsaona saka vatezvara vakati eh, mukwasha ngatimboendai tinonzwa kuti ko chii chaita kuti marriage yako ibva yasangana nemunyama mm. so pataenda kuwadlafu necherodhi usati wasvika pawadlafu pane karodhi kanoenda mumapurazi tobva tanosvika bva vakutaura navatezvara nen'anga iyi sikanzi uyu mukwasha wenyu haana nezvaanoziva asi ari kutonetsekawo anotori nezvakowo zvirikunetsa pawakapinda mwana wangu atanga kupombora apa ndozvemapo zvatova zvekumberi mberi kaizvo mwana wangu akupombora ione mwana wangu achitorara naye pesa ah, kwete anga asati akasati saka vazvanzi warapisa mwana wavo iniwo zvikanzi mukwacha kana uchito iwe mune zvinokunetsawo zvekumusha kwako saka kana uchikwanisa kugamuchira ugofambawo nazvo uchizvirwirawo kui kumweya yekumusha kwako saka pane kandakapiwa futi kainzi kanogara muchikwama saka chikwama chacho hapasina saka zvese izvozvo izvo ndinotaura kuti zvakaitika kwapo wakureva kupatani paive uchida kunzvenga nzvenga saka funga kuti ndikupane ndikuona lini savaiti sekuru havasi kuona here aiwa iwe iwewe muzukuru wangu iwewe lero ndiwe ndiwewe ndoti ukanengo wewe iwewe ndiwe sekuru kanengo nhasi impano ndini ndachida nkhani inini ndini ndakatadza unochiti tani naye nkhani unoiti kudiiwo iwe reva timbe namafara yako ngoitongawo iwewe Wakutonga. Chira manja ule bwino bwino. Ombera maoko na sekuru. Ah. Eh, dambudziko rakadai Bwino. Eh, idambudziko rinonyadzisa, idambudziko risina kunaka. Zvakanga zviri zvenguva yekusaziva, asi sekuuya kwakuita vana vachizotsvaga rubatsiro kuna sekuru, sekuru ndibatsirei ndicheneswe, ndichenurwe, vana vagare. Kutana wekana yo. Vana akabwera pano ndakauza chadidi. Vana baba imi ndakataura chokwadi. Kuti mimi mukupombola na pai wani. Kuti mimi baba wenyu ndivari kuvhiringidza upenyu hwenyu. Mukupombola upombola vana. Vakurara nemi. Iwe ukakanga kubwera. Iwe ukatomboramba kuya. Umvesesa? Umvesesa. Zuro de chiro dani. Fukura hembe yacho ona zvandachitia. Iwe wanzi tone fukunura hembe. Nanza. Musana. Wamwe wako akakuita sei? Ah, wakandirova. Vana. Anzache vakuberwa naye. Wamwe wekubereka newe. Weku handive musha takaunganidzana kuti tikwanise kuenzanidzirwa. Ndobva vakurovai. Adomenyewa. Mairove- Atanga kuchechi. Mairoverwei? Nyaya yekunyenga mwana. Vana vanga vataura kumba. Adabwera akadatanga kubwera kopano. Ini Ndakanga ndina kubvundu. Vana ndovakatanga kuuya panapa. Pata nkhani Kwakubata sekuru nawi. kubva uze notsenza kupai wani. Kuti endai munodaidza baba wenyu Uyu wauya. kukanga yo. Uyu kwakuramba. Mvesesa? Zvidzaka. Uyu kukanga Uyu kwakuramba. vana vakupinda kuchechi. Vana kwakuenda kuchechi kunonamata baba ava. Anzacho kumupumwa kuchechi kumpata kuti kumenya. Baba vanhu vekuchechi kwe kwanonamata ndobva mubata futi ndobva murova ikoko. Lewe, ndozvakaitike. Makanotaura kuchechi. Makataura kunani? Kuna apostle. Taurisa, taurisa, taurisa. Zevesa. Taurisa. Makanotaura kunani? Kuna apostle. Apostle. Ndobva vavaita sei? Taura zvakaitika ipa. Mataura, imi makasvika right handi. Hatisa kuti Ivo ndo because takavati handi kwakanengo. Vakati inini vakatombouya. Ndobva vasekuru ndobva vati handisi kukwanisa kuvaona. Ndobva vamboenda madhiri avo ekudomboshava. Ndobva vazouya mangwana acho makuseni. Akana madhiri edomboshava ndiani? Asi- Oh, sekuru. Oh, okay. Ndobva anga ari manheru. Manheru patakauya navo takatadza kuona sekuru zvinzi sekuru vatopedza matare. Ndobva vamukira makuseni zvanzi sekuru nhasi handisi kukwanisa kukuona ndomboita chi Zvimwe zvangu. Ndobva vaenda ndobva vatasaka regai ndimboenda kubasa. Ndobva vaenda kubasa. Vakubasa kuye takavatarisira kuti time dzinosvika sekuru kuno ivo vanenge vachisvika kuno. Vakasvika havachadairi foni havachiita sei. Ndobva vazoti aiwa inini zvekuti tiuye kun'anga handichaita sei handizvikwanisi. Chiuye kuchechi kwangu inini muonapo. Chechi inonzi chii? Inonzi Bethel. Bethel. Ai, hakuna kunyara kutaura zita rechechi. Teresa, Taura Bethel. iyo, haisi chechi yako. Inonzi kuBethel. Ukataenda kuBethel kuya ukangosvika vachiramba ramba sezvauri kuita izvozvo. Masvika kuBethel makasoti chii kuna apostle? Because takasvika ndivo vakatoti introduce vakati ah, because ava ndivo vanga vataura naapostle vavo. Kuti mhuri yangu iri kuuya tibatsirwe. Mhuri yangu iri kuuya tibatsirwe. Ndobva vabvunzwawo zvavakabvunza mubva varamba. Bva vatazotaura nyaya iyi kuti kana vari kuti hapana mushonga, kuti izvi zvakaita sei zvakaitika. Ndobva vakati mukuda kutishandisa kana Nevanhu vekuchechi. Okay. Ko vekumusha kwavo? Ramenya dzuro. Ndandisipo. Oh, mamusipo. Uyu ndato kutofona uya aenda pera ndileka kubwera. Uyu akatobvunza kufona kuti iwe usauye. Uninyadzisa. Ndikunyara. Nankani iyoyo uninyadzisa. Nina uyo. Ndikunyara. Akunyarana ndikuname. Ndikunyepere kuti unyara nenhau iyi. Ah, tinonyara naye. Unotiudzisa. Wapa zvevi kumuti enda kapomborana unopomborana. Izvozvo kuti enda unorara nemwana wako unobvuma. Ah, zvingaiti. Sekuru, matairana nevana akadzinga kurara futi nemumwe mwana wake musikana. Saka iye uyu wati wakatanga kurara naye nekuti aishungurudzika. Ko iwe wechitu wakarara naye Unopata mazamu akaita yana sei? mwana. Udampata chani mazamu. Mumwe ane mwana uyu waimubata chirudzi mazamu. Ah, Hereva. Zvakangoita seizvo. Saka iwe iwe mbamba shungu basi nevana vokudzvara basi. Iwe nhengo yako inomira kana wangoona mwana wako wokubereka here? Ah, kwete. Kochani. Chii chaikupa shungu yekuda kurara nevana iwe? Iwe musikana. Iwe musikana. Ukumbatana nankani. Moyo wako kuti ukumbatana. Iwe pari zvino musikana ukunonzwawo sei nenhau iyi? Kana pfungwa dzako dziri kuti kudii? Ya, zvinhu zvinongondinetsa muupenyu. Kubvira nakubvira zvinongondishungurudza but kuti ndinyatsowana wandinogona kunyatsoudza handina. Asi iko nezvi chakunetsa ndechekuti nyangwe mudzimba macho hapana. Saka pamwe pacho ndozongotendera kuti ah ndo because hakuna chinhu chakadaro chinoitika. Saka regai zvingova sekudaro ndozongotenda kuti ndine vanhu. Okay. Nababa wako makazomboona time yekutaura namuri two. Oh, yes. No, makambogara pasi ukati baba ka upenyu hwanga hwakamira so so ngatipagadzirise. Inini ndandisina hangu simba rekuda kunongedza baba kuti ndivati. Ai kwete kuvanongedza kuti vati kuti baba huyai mundibatsire tifambe ndigadzirisirwe dambudziko riri kunetsa pamusha mako. Kufamba. Pana kana ndibvunze lero chadidi lero nderero. Iyo mutsikana. Iyo mutsikana. Iwe ubvunza pai wako kuti kupai zvamaichita dzvine machichitira tani. Bvunza baba wako apa. Lero. Baba, chikonzero chamaiita paya. Because zvinhu izvo ndo zvinokusunungura. Wabvunze lero. Wabvunza kuti baba zvezve zvamai Nemurume wako wewe. Nemurume wako. Zve manga muchizviitira rimwe business here kana kuti manga muchimbozviitirei? Uchira manje? Ombera maoko. Uchitaurisa hanzvadzi. Nai nai zvese zvaiitika zvese zvezve maizviitirei zvanga zvine benefit yei kwamuri kwamuri nekwatiri kwacho maiti maiti zvinozoguma sei Ngoyo mubvunzo baba. Iwe pindura mubvunzo bvunza mwana wako. Andopindura mubvunzo wabvunzwa nemwana. Chokwadi. Chokwadi mwana wangu zvaifamba zvakati zvakati ndo mubvunzo uri kubvunzwa kuti upindure iwe. Chokwadi chaicho chekuti zvaiitika zvekuti yakatanga iri sympathy. Yakatanga iri sekunzwira tsitsi nekuti unganzwira tsitsi mwana kupombora iwe reva unganzwira tsitsi mwana kurara naye chikafu chiripo ari kumagrade 3 4 ari grade 3 4 Ah, chaiitika pamwe aripo kumba bwino bwino pamwe unonyesa musikana bvunza futi pomwe musikana bvunza futi baba uchira manje bwino bwino mbera maoko na sekuru revesa nhai baba zvese zvaiitika maizviitirei zvanzvine zvokurara nembano dzokorodza pomwe nhai pai kugona nembano mazvichitira tani mai zvinhu zvamaiita muchirara neni Zvanga zvine benefit yei maizvitirei? Paya wopindura uchira manje. Kumbera maoko. Nhai baba. Bueno. Zvamaiita zvokurara nemi zvanga zvine benefit yei kwamuri kana kumhuri yenyu kana ameno zvangainyatsobenefita chii because ndakatarisa kuti chinonyatsobatika chaiyo ndinombozvibvunza kuti saka chavaizviitira kana uri urombo Chinobatika chaicho hapana. Chii chaicho chaicho? Uyo uyo mubvunzo mudhikoni vekubethel. Muntu wakuchechi pitura tibve. Pindura semunhu anoparidza kuchechi vozoita mudhikoni munhu anoparidza zvinonzwika. Pindurai tete. Ah, apa apa mwanangu hapana kana benefit yakanga iripo. Kungoti ndiwo mweya inenge ichingoteera mweya inongosimudza mweya yekuda kuzo hapana kana chimwe chete chakaita benefit hapana kana chandingati ndichinobatika apa zvaiitika maisaona kuti hazvizi normal Eh, makadii unotsvaka rubatsiro mweya uyu mwana kuudza eh. nokuti uri munhu mukuru patone vamwe vana vari pazasi apa izvi pakuzviita waitoziva kuti izvi kuwana kana pasi panapa hazviiti uyu mwana akureva kuti akureva kuti hazvisinomari kana zvakureva eh. reva kuti musikana imimi maizviita sei mamusina kupfungwa yaidzoka here kuti zvandikuita zvine mwana hazviko pamutemo pindura abvunze pindura mubvunzo abvunzewo Ndikuti pamaizviita maisaona kushata kwazvo here panguva yacho pamwe pacho tinoda kuzongoti imhepo mhm. iwo nekuti ndakutowana simba nokuti ndapiwa mukana wekuti ndichitaura ndizvibvunza panguva yacho iye mainyatsoona kuti hakuna hatina kumbobvira takazvinzwa saka maitadza nei kuona kuti izvi zvisange izvezvi Ndipo pandiri kuti dzimwe dzacho dzinenge dziri mhepo dzinoshayisa kana nyadzi dzikusimudza chido chezvinhu zvisingaiti sezvaiitika ipapo. Because in it, Kana uri grade uri kumagrade ka obvious isu takatoti nonoke fanike ndakatononoka kukure. Uri grade 3 wakangofanana ne ameno. Mwana mudiki diki. Hauna kana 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 zvekuti ungatonzwira mwoyo kutoti izvi madzihwa zvii zvese zvezve. Kutobvisa kapendi. Kapamba kapendi kanenge pamba. Baba zvikubvunzwa ndezvekuti imi pamairara nemwana uyu mava mune dziviriro here yamaidzivirira kumwana kana kuti maiita zvinhu izvi muchingozviita makadaro musina dziviriro? Ah, takadaro. Saka pagrade 3 pakuita paye wakatopatikisa chiruswa wotopinda mukati one. Iwe wakazviita ndiwe wakabvisa umhandara wemwana kawo. Ndozviri kubvunza sekuru. Ah, kumwe kwese uko kwakuri kwokungobata bata. Wakazotanga Wakazotanga akura sei? Ah, akuma 13 years. Ndoma makabvisa umhandara. Ah, handingati ndiye ndakabvisa umhandara. Ah. Iwe akabvisa umhandara mbani? Kutaura chokwadi sekuru handimboziva kuti umhandara wangu wakabvira kupi. Handimbo because munhu wakatanga kugona naye mbani? Munhu wakatanga kurara naye iwe ndiani? Ndiyo handinoziva. Asi hanzi handizivi kuti akabviswa nani. Sekuru munhu ada kupona here? Iwe rero akabvisa umhandara mbani? Because inini kuti ndizoti ndakaita musikanzwa ka nemukomana ka ndanda form 3. Ende ndopaakazosiya kurara nababa wake. Saka baba ndo vakabvisa umhandara. Saka iwe waitomva mboshungu kumva pai? Kutozoramba kwandanga ndakaita ndopandakatonzwa kuti zvazvinoita nevakomana nezvazvinoita zvakasiyana. Napai wako? Ndopandakatonzwa kuti zvaka zvinoita kusiya ameno menge dzanga dzangopfungwawo zvadzo asi ndopandakatonzwa kuti Nhai sekuru munhu aizviitirei? Mangwana acho Mishonga. Iwe mubvunzo umwe kubwera umu. Mubvunzo ukumbouya musikana, mubvunzo musikana kuti iwewe panguva yese yawanga uchiita izvi nababa wako une mumwe munhu here Wawakambouza? wawakambotaurirawo kusununguka kuti ndimuudze kuti ndo zviri kuitika inini baba vari kundiita zvakati? Ii baba handidi kunyepa. Munhu wandakaudza handitombozivi because ndaiona zviri zvinhu zvinonyadzisa kuudza munhu wekuziva. Ndaiona kunge anozondijaja. Saka ndaigona kuudza kana kungoti munhu wandangosa because nekushungurudzika kwandaita ndaigona kuti pane dzimwe nguva dzekuti ndakambofunga kuti rega ndizviuraye. Zviri nani kuti ndife zvangu because izvi hapana ende dai zvanga zvisina kutozivikanwa seibaba handifungi kuti daimbogona kuzviburitsa. Handina munhu wekuti wekuziva kana weukama kana wepa next door wekuziva wandakamboudza handina. Hazvitauriki. Iwe lero unoti tani kuna pai wako lero pasangana lero asi pai wako pai kumuyi baba nhasi havasi baba wako unoti tana ngani unoti kudii nenhau iyi iwe uchitaurirawo kuna baba wako nezvakaitika tava apa nhasi zvinhu zvava pachena izvi zvabatwa nasekuru uri kuti kudii kuna baba wako? Leo inini chandingangoda kuti zvinhu zvabuda pachena izvi ngavachitisunungurawo vedu ndiraramewo upenyu because ini ndakashungurudzika nguva yakareba nanhasi ndichiri kungoshungurudzika. Ngavandisunungurewo ndito zvinobatika ndito zvinooneka. Alright, baba Taura mwana uyu mukuzvinzwa. Chikumbiro icho. Chikumbiro chemwana muri kuti kudii? Because upenyu hwekungokumbira ndakatozofunga ndikati neni handina munhu wandofanira kukumbira. Saka ndikaona chinondinetsa gandiende kuna kwavari. Because ndo vakaita se ndo vandinofunga kuti ndo vakandikanganisa. Saka nyange ndikashaita nditi maybe vanofunga kuti maybe ndorudo rwacho here but ndokuudza chokwadi handombobvira ndakufarira izvo kudaro muupenyu. But ndaingoti ndimi baba wangu. Ndimi ene ndo hama yangu yandinotoziva because rega kuchema. Baba manzwa here matauriro aita mwana? Chipindurai. Matauriro ari kuita mwana ndinoanzwa. Kana nyangwe pandinenge ndiri ndinomunzwira tsitsi kuti akasangana nedambudziko risingatauriki. Saka nyaya iyi zvayapachena saizvozvi ndina sekuru. Sekuru ndimi tariro yangu kazhinji sei pavana ivava kuti mundibatsirewo nekuti vana rega kuchema musikana vari kutaura vane vakatarisira kwandiri right iwe waona mutadzi wako mbomupagarawo chani chawakamupasawo chimwe chinhu chaunotiwo chaukaitira mwana paupenyu hwako iwe chakakosha kuti wakambomutadzira kana une zvawakaita paari chii Ah, pano nepapo ndinomubatsira akangoti ndipewo ndashaikirwa nechakati ndinomuti uya utore pakati nekuti unoshanda chiro chani unoenda kubasa here baba ndinoshanda kubona eh, kushanda kupi ndinoshanda kukanzuru kanzuru yasokoneza kanzuru kunoshandira kanzuru boni eh, ndeyekupi kanzuru eharare ndofunga kune number one uri basa reiko ndinosenza kutraffic ndinosunga kukara zemu musidhadhi ufamba nakaro ndinofamba nakaro ah, ah. mm. unenge uchisunga mota kukanzuru fana mbopinda kukanzuru kuna fiti kumwe kwabva eh. uye madhara kudombosha pomwe kwena eh. kanzuru bongo mukazure kubiwa mukazure kubiwa kanzuru bongo eh. saka naye baba mashoko enyu kuna nababa vane hunhu hwakaita sehwenyu vari kunyebera mweya yakaipa vachitombora vanasikana ndeyekuti chii izvi ndinoda kuti zvimbobvawo pasi pemoyo wenyu makafamba nzira yekuita chimini chakadaro mashoko enyu semunhu ari kukumbira regerero kumhuri yezimbabwe ndeyekuti chii because ka tese tiri panapa hatingapinde mupfungwa dzenyu ka kuti tinyaziva kuti chamai chikonzero chamaizviitira izvi takuchipewo mukana wekuti zvandaizviitira kumhuri yezimbabwe kuna nababa vakatarisa vana vavasikana pari zvino mashoko andoda kukuudzai ndeyekuti zvakati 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 Kuna baba wega wega ari muno munyika yeZimbabwe. Revesa. Akaita hunhu hwakaifanana nehwandakaitawo zvinonyadzisa hazviite chimina munyika. Kuzviregerera kwekusvika ipapo nechikonzero chipi zvacho hazvifanirwi. Hazvifanirwi kuita. Munhu unofanira kungodzidza kuzvibata, unofanira kuzvidza kuzvidzora. Mbani. Munin'ina wacho. Peter. Pinda. Kumbonyera mubereki anorara. Ngaaberekwe nagogo. Anochema. Ariatipe. Taura. Ndinodaro kuti unhu hwakaita sehwandakaita muupenyu nevana hauite. Kana iri nyika yeZimbabwe ndotokurudzira kuti nyange ukawana zvinonetsa zverudzi rwupi, nyange ukawana zvinotambudza, nyange ukaita chido chakadii, izvo zvekurara nevana hazviiti. Nyange ukava mweya unofanira kudzidza kuzvidzora. Ndozvandakataura kunyika. Mudikoni, makamira pamberi pechaunga cheBethel, makambenge muchimira, makambenge muchivapa dzidziso yekuti tinofanira kugara zvakanaka zvakadai asi muchiziva henyu kuti kumashure kwenyu kwakasviba vanhu vebethel vaungana zvamukade kuvataurira zvamai pamwe munozotadza kuvataurira mangwana ndezvekuti chii reva kuti haleluya Taura kuti haleluya. Utanga kureva kuti haleluya vanhu vaMwari. Apa muri kutaurira vanhu vekuchechi kwenyu kuBethel nevamwe maKristu. Uri mufundisi ke? Eh. Muchechi manje. Uri muchechi. Apo lero kunyabesi. Apo ufuna kudzidzisa vantu. Haleluya. Impano ndikureva ngani kuti izvi zvifuna rini. Inini ndikutaura nhau iyi kuti zvakati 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 zvakati. Sai haleluya baba. Tumaisira mune vazhinji. Zvachino zviparidza kuchechi kuchijamba jamba kule chijamba jamba. Uchitaurisa. Taurisa. Muchireva kuti mwari. Wese vanhu. Chani chani. Reva. Haleluya. Amen. Ndamira pamberi pevanhu venyu vanamati sechechi. Kana munhu uchimira pamberi pechechi uchitaura uchiparidza unofanira kuti uparidze zvechokwadi. Chiitiko cheruchiva chiitiko chekuita usingafungi zvakanaka uchisiya soko raMwari hazviite. Saka kana munhu amira pamberi paMwari chimira mumweya nemuzvokwadi. Zvisinei soko raMwari rinodaro kuti kana vanhu vangu vakareurura zvakaipa zvavo vakasiya zvakaipa vakatsvaga kururama neutsvene, nekuti soko raMwari rinogara rine hwaro muutsvene nezvokwadi. Iye Mwari ari kumusoro kudenga akatarisa panyika akaona akanzwa kureurura akanzwa kuchema kwenyu mweya nemuzvokwadi achanyaradza nyika achavaregerera pakudarika kwavo. Ndo mharidzo yandakape kuvana veZimbabwe vese vakambopara mhosva kana kuti vangazopara mhosva kana kuti vangazotadza nerudzi rwandakatadza narwo. Sekuru, muzukuru wenyu angabatsirike sei iyoyo? Uyo angandipasa mangwara yacho. Uyo anofanira kundipa mushonga wake Zvacho zvense zvashandisa pamwana hatipasi. Zvinhu zvese zvaishandisira pavana vake andipe. Hatipasa basi dzamara. Akangotipa mishonga iyoyo vana vasunungu. Mvezesa. Manzwisisa? Kwaakaramba naye. Ah, aramba tani takampata popana na chumbe takampata naye. Anoramba sei tsvimbo yangu andakampa iye haarambe nazvo zvinhu zvayo ndikuzvida. Ndiye akadhakisa domboshawa katsvimbo. Ndi tsvimbo iyoyo ndiyo yakakwadza vakomana mudhara weudomboshawa weSusan. Apa aripo pano. Apa aripo panapa iwe. Ko zvavari kuti ivo midzi yavakapiwa iyi haisisipo yakadisappear yanga yemuchikwama. Zviri kumuoneka cheka. Zvinhu izvo zviriko kumba kwake iye. Uyo anapasa mangwana atotiracho. Tezvara vake futi vakamupa mishonga iye. Ubva. Unza zvandutaura. Asi kuchechi uchipita. Asi kuchechi uchienda. Unozviona kani izvozvo? Unozviona sei izvozvo? Apa handifuna lini kuti umwe mangwana. Handisina kuti umwe mushonga. Funa lini kuti ndikutsudzure bwino bwino. Ndakusunungura zvakanaka naka zvinosunungura vana vako. Dhimoni. Dhimoni zvarinoita. Warifumura. Ukarifumura. Rakanyara. Rikanyara. Unokwanisa kunamata. Unokwanisa kunamata. Unzwisisa? Unzwisisa. Zvaudachita izvo ndatadza muzukuru wangu. Zvinhu izvo zvakatadza kudenga napasi kuna Mwari wako. Sekuru ndinotenda. Apa mwana manje munotasana munotasana tani namwana. Mwana uyu unomutarisa seano wako. Mukadzi wako. Unomutarisa. Mwana kudzvara bwino bwino. Mwana wako kuzvara chaicho. Kumbona muzukuru. Kurara naye. Muzukuru unotadza. Hausi kuona kuti wakatadza? Sekuru. Regai ndiombere. Ombera katatu. Wakatadza obva. Wakatadza uzvinzwa muzukuru wangu. Ndakatadza sekuru. Wakatadza muzukuru. Asi kana Ukuona kukara kwaita vana vana kuzobwera pano kuzofambira pano kudazopata nkani. Kuona vana ava vakufamba kuti zvinhu zvikuvanetsa muupenyu hwavo havanawo chavari kuita ndopaakafambira nhau iyi. Uzopata muno mutare muno. Ndobva ndaitangidza muno mudare muno. Iwe unokumbura mwana pai. Iwe wakarara nababa ka. Tangidza pai wakabwera baba. Ndaidza baba wako auye pano. Iwe wakumzvenga mzvenga wagonya. Iwe manje wanga wakuramba kuuya manje. Wakabwera wakabwera padecha. Leo wakakasika kungouya. Tengoimaliza. Taingoipedza nhau dai takapedza. Apo unoenda menyewa. Uona pa wakarohwa newamwe wako. Kumusara unoona ndakachita kumusara kwacho. Ah ah tio. Ngafukure fuga wata changano. Fuga wata unombozvivhura. Menyewa chadidi. Fuga mai to bvisai bhachi baba. Nevanhu vekuchechi. Ah wabi yake wa. Ah. Ndamenyewa. Ndamukwaza. Ungona? Namusi wamvuu. Musi wemvuu wamwe wake wekuberekwa naye. Apa kudwara ifefe. Apa kurwara. Ndankana kutombora vana. Nenhau yekurara nevana. Right. Batsirai muzukuru. Batsirai mhuri yake isunungurwe. Muzukuru. Iwe murume. Apa kufunga tani wakachokera Uri kufunga sei? Even nekuti iwewe zvinhu zvako zvitorwe, utore zvinhu zvako uye nazvo kuna sekuru. Najira rako. Nejira rako usunungure. Ufunga tani? Ufunga sei? Ah, paita dambudziko manje sekuru. Dambudziko nderekuti namai namai va Mbomira mzukuru ta. Pachangu ini kuti ndinzwe. Tendana rapa zvino ndiye problem. Uya uya kuzvibvumira kuti eh, eh, Ukubva? Yes. Uya kuzvibvumira kuti afuna zvimari. Yes. Zvekuti jira iroro nezvakaitika zvakasara mumba imomo. Bueno. Zvekuti pakuzorwara kwababa ini handina kuudzwa asi pavarwarisa ndakanzi ndiuye ndivatore ndiise kumba kwangu ndiuye navo kumba kwangu saka pakazongotanga dzimwe nyaya tatingataudzani asi vakati pakuzorwara kwababa vauye kumba kwangu saka baba handizive kuti vanga vaine zvavakasiyawo asi mamwe masoko avakasiya vataura vainzwa kunamata kwandinoita vakati a ah, iwe ndinoda kuti uzosara uchibatsira mhuri yangu uyananise mhuri yangu saka ndakashaya kuziva kuti vairevei kuti ndisare ndichiyananisa mhuri yavo asi vari kumba kwakabva kwasimuka mhepo chamupupuri chaicho naamai avari kukuvachi vakurwa neni kundirwisa kuti baba ava vagarire kumba kwavo vakazosimuka vachienda kumba kwavo paita dambudziko diki diki remari yavakanditi nditore ndikati mari iri mubhegi iyi imari kwahere yandanzi nditore asi ndatora mari iyoyo ichinzi ndiseenzese zvakati handiti isati yaimbo yasenza yakawanda Pakabva patanga dambudziko rekuti ndoda mari. Saka pakabva paita zvekuti hatichawadzana kana hatitombotaure tese asi jira Iwe. Iwe nkhani ufuna kuti imale one ama zako zikupopota sindadabwerera kupano. Ufuna kuti nkhani imale one. Unati nhau ipere here kana daiwa? Ndinoda kuti nhau ipere. Sekuru tarisai. Ukuona iwewe? Ini ndiri ndega. Nyamara. Ukuona iwewe? Ukuona iwewe mzukuru? Rega kugadzisa chadidi. Ukarega kugadzisa iwe chokwadi. Hawa mama wangu patukira pomwe. Iwe waya wamwe wako anokupandukira. Rega tiite nkhani padecha. Rega tiite nhau iyi pachena ipere. Umvesesa? Uchanyara kwa mazuva mawiri basi. Mazuva maviri chete wa. Rechitatu zvamari. Rechipiri zvatopera. Umvesesa? Eh, ndozvandiri kutaura sekuru. Funa nerujibaya. Handisi kuda kutonwa mushonga kana kuita zvimwe zvinhu. Umvesesa? Umvesesa. Kuchechi Peter. Kuchechi enda. Tatochenurwa. Umvesesa? Umvesesa. Mazviita henyu sekuru. Alright. Nekuda kwe- Kufasa nadzo one. Kuchita mawa. Kuwirirana nazvo here kana dai? Aiwa, ndowirirana nazvo. Pane vana kumanikizira. Pane pawamanikidzwa here nasekuru? Ah, hapana. Pane vana vana kushidza kuti utawire. Pane pana kuchichidzira kuti udaire here? Pane zvandiri kutokumbira sekuru. Bwino. Leo weka. Ndizvekuti ichi chinhu chakashata ichi. Bwino. Izvi zvese izvi zvakaitika izvi zvakashata izvi. Bwino. Kana riri bhaibheri chairo rinotozvitaura kuti zvakashata. Bwino. Handiti. Saka zvaifanira kuti ndakashaya chivindi cheku kuzvireurura. Kuda wakabwera kwandiri kwaini ndakakutaniza. Ndakakutaniza wakabwera. Sekuru wakangoreurura kuna Ima, bvunzai kana slide vanobvunza. Asi vataura vega vane zvatichabvunza here apa munhu areurura sekuru eh. hapana kumwe kureurura kunopfuura ari kuda kuti aite se mubatsire hongu akambotadza kuuyawo unoziva kuti munhu haungonzi wabatwa wobva wauya saka kana azouya ezvino ataura sekuru tichi ndibatsirewo dambudziko iri tese mm. pakudaidzwa kwandakatoita ndakati rega ndinonunura tonunura vanhu Asi chandakazotya ndakayeuka jira ram iri ndikati ndopandaka ndakatya zvekurohwa nehana zvakanyanya zvokuti ndakariziva jira iri ndikati jira iri kai ndakamboripiwa nababa pakadai pakadai apa ruponi jira riri kupi izvozvi riri kokwariri pakasi handigona kusvika Nengana mama wako. Nokuti eh, riri kugara kumba kwaamai ava. Ini hatitoonani manje. Bwino. Iwe mubvunzo anokubvunza kumalizira. Mubvunzo wandakutaura ndeupe se. Iwewo una makani naine one. Pane nharo dzaunadzo here iwewe pakati pako nasekuru kana dai? Pane zvakataurwa zvese nasekuru. Ah. Inini pachangu handina nharo nasekuru asi ndine chikumbiro. Reva. Vana vangu ngavasunungurwe. Bueno. Vana vangu vasunungurwa. Bueno. Vorega kuita dambudziko. Vorega kuita dambudziko neni. Ini ndareurura kuti ndiri mutadzi. Pamberi pevana ndakavatadzira. Ndingazouya kwamuri neimwe nguva ndichibvunza kuti sekuru zvino kutadza kwakadai pacho kunogadziriswa sei? Chakuyama chakutsudzura bwino chakusunungura zvakanaka naka muzukuru wangu upita kucharichi oenda kuchechi vachise maoko mamuzungu ozvisa kumberi pamberi pamwari kuti ini ndataza ini ndakatadza kumbira mutsudzure saka ndokumbira kuti vanhu mwari mundisunungura ukumvesesa Chakusunungura bwino bwino? Chakusunungura zvakanaka muzukuru. Nonde problem. Hazvina dambudziko muzukuru. Iwewe kana uvhomera nkhani yako. Iwe kana wadaira zvako nhau yako saizvozvo. Nokuziva kwaudachiita iwewe. Nokuziva kwawakaita iwewe. Nokutadza kwaudachiita. Nokutadza kwawakaita muzukuru. Wachita milandu. Wakaita mhosva kuna Mwari. Karembo. Kare kare. Waidyiwa na mhondoro. Waidyiwa nemhondoro. Kubva. Wanzwa muzukuru wangu. Ufana kubhadhara ng'ombe kwa mambo. Ufana kubhadhara ng'ombe kwa mambo. Bhadhara ng'ombe kwa sabhuku. Wobhadhara kwa sabhuku ng'ombe. Bhadhara ng'ombe inodyiwa na village rako. Wobhadhara ng'ombe inodyiwa mu village. Ukamva chimina chekutadza kumazi naye ndi George. Wanzwa kuti mvura yatadza kunaya ndo zvinokonzeresa kuti mvura isanaya. Wazvinzwa muzukuru. Nankhaya wadachite. Nenhau yawakaita. Ndatadza. Wakatadza chaizvo. Mvesesa? Wanzwisisa. Kana muzungu chaiwo lero uda vafiriseri lero. Kana nhasi chaide wanga wafa Mwari wako anga asingakutambiri. Nakudzvedza unochita zvakanaka dzvetse. Zvese zvawakaita zvese zvawakaitira vamwe. Paribe aikutambira. Hapana chimwe chete chaiverengwa kudenga. Mvesesa? Wanzwisisa. Ko sekuru. Leo. Mwana ndakamutadzira. Bwino. Uyo kumwa mankwara chanje kachitika pomwe. Ko uyu mudiki ukamupata pata futi pomwe wakamubata bata futi aulibe kupombola so kangompata basi hauna kuonana naye asi wakamubata ndokutadza kwacho sekuru ukuona iwewe ukuona iwewe muzukuru wangu unofanira kutodzudzuriwa unofanira kusunungurwa zvechokwadi chokwadi pasina panosarira chadidi chokwadi chokwadi kuna mwari wako upite mushe kucharichi kwapembera uchienda kuchechi unonamata iye aposta akaseka kuona ndinoda chita Apostle painamata mweya wangu asingataura here kuti ndozvawakaita? Aitaura. Aireva? Aitaura kuti ndini ndakazoshaya zvangu chivindi chekuti ndi Apostle ati akareva waicha waingonyamara zvako. Iwe waiti apostle akataura kuti une chawakabata chisina kunaka iwe waingonyarara. Uchira manje. Kuombera maoko nasekuru. Aposta ainamata chadidi aikuudza chadidi ka? Aposta aikuudza chokwadi. Iwe uchinyamana zvako. Iwe wanga uchizvi. Uchimushorambo. Waishora zvinhu zvaMwari. Mazviona? Mazviona muzukuru. Aposta ainamata chadidi. Aposta wako aitaura chokwadi. Kuti iwe reurura nkhani yako. Kuti iwe reurura une zvawakabata. Asi iwe waichati areka. Iye akati nada. Adapembera aposto wako adapembera kuti aposto wako akati muzungu batsirani muntu kuti Mwari ichiita kuti munhu achisununguka. Mhepo paisumuka manje. Mhepo ndipo paikasimuka. Umvesesa? Wanzwisisa? Uchokera popano. Kubva pana upite kwa aposto wako wewe. Udzokere kuna aposto wako. Akupate pomwe pamusoro pomwe. Akunamatira kusunungure futi pokutangidza. Samuntu akutendeuka. Semunhu akutotangidza kutendeuka. Wamva? Wanzwa muzukuru. Janukule zvochifana kuti aposto azomufonera. Zvandikutaura izvi ndoti aposto wako iwe azofonera sekuru. Kuti ha muntu wamukareva ule. Kuti munhu wamakataura uya. Azobwera kwaini. Azouya kuzoti ndimusunungure. Katendeuka pa panofu. Unofanira kutendeuka futi patsva. Wamvesesa? Nzwisisa. Kana uchijorodhea ujorodhea pa. Kana uchipinda mumvura wojorodwa jorodwa pakutangidza. Wabva. Wanzwisisa? Zvinoitika. Zvinoitika. Ukatadzira mwana. Ukatadzira mwana. Peni yacho impera lini? Mupfungwa make mwana wako zvinononoka kupera. Wamvesesa? Wanzwisisa? Akafana kubvunza mubvunzo, ane nkhani yacho yafana kukubvunza. Ane mibvunzo yaifanira kunge achikubvunza. Iwe usingosopindura iwe. Iwe wanga usingatomboigone kuipindura iwe. Wamvesesa? Wanzwisisa muzukuru? Iwe wati kuda kaluma uchipombora mwana. Dikitira uchipombora mwana. Waitoita dikitawo semunhu ari kutorana nemumwe mudzimai. Ah, zvaisazodaro zvazvo asi kutadza kutadza sekuru. Bwino. Kutadza kutadza ndokutotadza kwacho ikoko. Tapo. Kuchechi kwawainamata nevamwe wagarisani wako iwewo Nemhuri yeZimbabwe yese. Nemhuri yese yeZimbabwe uri kuti kudii? Uchiramanja uleti pamusoroi Mvura maoko ngoti pamusoro. Ndomafara yake kupedzisa chimaridzo Uchipedza nhau yobva wabudako. Kumhuri yeZimbabwe ndinoda kuti ndikudzidzisei kuti kana mweya waMwari uchitaura pamuprofita, muprofita haataure zvake asi anotaura zvaanenge aisirwa pamuromo naMwari. Vanhu vakafanira kuteerera soko iri nekuti muprofita anenge azvipiwa naMwari. Vanhu vakafanira kutendeuka mumweya nemuzvokwadi, vapupure nemiromo yavo kuti Mwari akanaka, vareurure kutadza kwavo, nekuti mukutadza ndo munoreururwa, wareurura ropa raJesu Kristu rinozokutsunungura. Zvitadzo zvako zvese zvinogezwa neropa, asi kana ritori soko raMwari rinoti reururai zvitadzo zvenyu kuno umwe kuti Mwari wokumusoro kudenga agokwanisa kukuregererai zvinoregererwa zvenguva yekusaziva. Mwari anoregerera nguva yekusaziva sezvandinoreva ezvino Mwari ngaandiregerere zvakaitika zvese zvenguva yekusaziva.